Clive Munashe Mashango. Kumusha kwedu kuKaroi, kuUrungi, kuKazangarare. Ndakaberekwa mumhuri yevana vatatu. Kuzvarwa nekukura, ndakakura ndina baba namai kusvika pazera re18 years. Baba ndipo vakazoshaika. Tinobatsira zvechivanhu, zvechikaranga, asi zvikanyanyorerekera into spirituality, nekuti hatibati chivanhu chete, tinobata kunyange nemamwe marudzi, nemamwe macultures, nemamwe mareligions. Sezvataya pano paSpiritual Highway, taya kuzobatsira kuonesa, kudzidzisa nekuti pfungwa dzevanhu vaya vakaputirwa, vasingaunderstand about chivanhu kana kuti spirituality, kuti dziende kunofukunurwa, vazive chokwadi. Again, ndingati zvakatanga kare ndichiri mwana mudiki. Ndaive ndiri munhu airota. Kunyange zvedu taienda kumachechi ezvemweya, machechi echipostori, ndova tikakura tichinamata zvikanyanyisa. Ndaive ndiri munhu airota, ndiri munhu aiva nezvaaiona, aingotaurawo zvinhu zvaizoitika, zvokuti vanhu pamba vanga vaiti vanhu vanotoziva kuti kunyange ndikati nhengo yaari kusvika panapa nhasi, vaibva vatomuona ita sei, aibva asvika. Ndokutanga kwazvakaita sei, kwazvakaita, asi tanga tisingazivi kuti chii uye zvii. Pataiendawo kumachechi emweya, zvaingonzi pane mwana uyu tikuona azobatsira nyika, vanhu vazosunungurwa, ane chipo chiri paari, kubva kuti chipo chemweya mutsvene, handiti? Asi mweya zvawo mweya mumwe chete kana tiri panyika, ungave uri kuchechi, ungave uri kune kuchivanhu, ungave uri kuIslamic, ungave uri kuJudaism, kuHinduism, mweya chi mweya mumwe chete. Saka kare kachona ikako, pazvikatanga, tingangoti zvinhu zvandaisangana nazvo ndichikura zvanga zvinhu zvandaitadza kunzwisisa, zvokuti panguva yacho ndaiti ndakazvitsanangura kuti nhasi ndandichirwisana nechidhoma manheru, vanoiti, "A, mwana mudiki anenge wakachiwanawo pechidhoma?" But ini kuhope kukonekana kuti pavision yechitozoti chidhoma chandanga chese chandanga ndichirwisana nacho. Then kufambawo kwenguva, pakazosvikawo nguva yekuti ini ndichizvarwa, baba vangu vakatanga kurwara nepfari, vachidonha pfari. Saka kubva ndiri ndichizvarwa, ndine gore, ndopavakatanga kurwara nepfari vachidonha, kuzosvikawo pavakazonoshayika. I think vanga vane gore zvanopera, dambudziko raenda kunopera, asi vakazonga vane mamwe matambudziko akazovasvitsa mukufa. Saka kuti tizonyatsomubata chokwadi, nekuda kwekurwara kwaiva kwavaita, taive tiri vanhu vaifamba vachitsvaga kuti dambudziko remunhu riite sei, ripere. Saka pataisvikawo, patinenge tasvika kumachechi emweya, zvikazama kubatsirwa, but hazvina kupera. Pazvikazoperera, zvinhu zvakazoperera kuchivanhu. Asi kuchivanhu kwachona taitsanangurwa kuti pari kudiwa kuti pabikwe doro, rinobikwa kuti zvinhu zvigone kuita sei, zvigone kunopera, nekuti kana zvisina kunopera zvichabata chi mwana mukomana uyu, vachirevera inini. Asi nekuda kwekuti takanga tisingatendi panguva iyoyo, saka kusatenda kwataiita kwanga kuri kuti taisazvinzwisisawo sezvinongoitwa vamwe vanhu. Tikazosviko panguva yekuzvinzwisisa, but it was too late, baba vakazoshayika. Asi baba vachifa vakasevandudza mashoko kuti zvani, "Tichakubatsira ndiri kwandinenge ndiri, tichakunda nhano iyi," handiti? Zvichapera. Why? Because vaitya kuti zvoni matambudziko akasangana nawo ehurwere epfari, kudonha kwavaita vachishaya mabasa nekurarama kwavaita, zvinozoyawo pandiri, handiti? Saka vakazvitsanangura izvozvo kuti zvichadaro. Saka after baba vangu, hapana chikamborema kuti zviende pachena, zvikangoenda zvega pachena saizvozvo. Mukubatsira vanhu kwatinoita, tikangoti vanouya pandiri, vadzimu kana kuti maspirits ari pandiri vakasiyana. Kune madzisekuru. Madzisekuru vanonyanyobata matare emumusha. Kuita madzimbuya, vanonyanyobata matare ewanano. Koitawo vemumvura, vashayi, vanonyanyobatawo zvine chekuita nekutsvaga mari nekushaya, kuti vanhu tirarame mune zvakanaka. Koitawo machembere, vane urapi hwavanoshandisa hwemakwenzi. kana kuti mushonga kumatambudziko akasiyana siyana zvikafanana nakensa eh, then vanenge vachitadza kubereka vaya vasina mbereko vanovabatsira zvekare kuvauchika vanouchikwa vachitanga kuita vachitanga kuita vana then kune vamwe vanenge vane matambudziko emuteerera kuti akaita mwana obva afa akaita mwana obva afa unoganhurwa muteerera iwowo Koitawo vamwe vanhu vanenge vakavharwawo marombo vakaroyiwa kana kuti vakashereketerwa vanonyanyoroyinorwa nana sekuru zvinhu zvavo zvichizaruka zvichifamba zvakanaka. Kana tichiti munhu akashereketerwa tinoreva kuti munhu upenyu hwake hunenge husingafambi anenge achifesa yatinoti dryness kazhinji kacho nekuti anogumirwa neupenyu anoshaya kana mari anoshaya kana chekudya handiti e, akatsvaga basa hariwani Saka nekuda kwezvaanenge achisangana nazvo izvozvo anofamba kuti ati anofamba nechinangwa chekuti ndiri kutsvagawo kuti ndiwanewo basa ndibatsire ndiwane basa kazhinji anofanzi ah, wakashereketerwa rombo rako rombo rako riri pauri rakaita sei rakashereketerwa saka rinoda kuti riende kunofuwa saka kana munhu iye akashereketerwa kazhinji kachona vanenge vari vanhu vemudzinza rake vanenge vakamuitira godo kana kuti shanje vanogona kunge vakamushandisira kana kuti rwaivhi zviya zviya ndomuzoti rwaivhi runochinja macolors runoshanduka saka unogona kushandisa rwaivhi kuti vachinje upenyu hwani hwake irombo rake rinenge ratoshereketerwa munhu iyeye vanogona kumushandisira kamba akamuzoti kamba inononoka kufamba e, kamba ine chishewu chaicho chainenge inacho kunze saka vanomureverera zvakaipa kukamba kuti zvitike paari kuti upenyu hwake huve slow and then vanomureverera zvakare kuti e, negwatira rekamba yayo worevera nezita rake ubva wamuvhara handiti vamwe vanogona kushandisirwa chipfeko chake zviya zvekuti unoshaya chipfeko chako chinenge chatorwa nemunhu akaipa unochireverera vanogona kuchisungirira kana pamuti kana unochiisa kana mudende kana mumakona maomo vanenge vakaita se vanenge vakazviisa saka ndokushereketera kunenge kwaitwa chi kunenge kwaitwa munhu irombo rake rinoshereketera handiti then vamwe vanoshereketerwawo zviya zvinhu zvekuti mumusha mavo mune ngozi anenge ari munhu anenge akauraya munhu mumusha ngozi yebva yatanga kunetsa vanonotora zita rake kubva vanorireverera kuti ngozi idzi ngadzite sei ngadzigare pamunhu dzisanetse isusu anditi kumushereketera kwanenge avamuita kozi anenge asingazvidi munhu iyeye then vamwe vanoshereketerwawo kuti vasaroorwa munhu anenge akaenda unoromba obva aromba kudaro chikwambo chacho chotanga kumunetsa kuti ndakuda mukadzi obva achitendeka kuti mukadzi wako ndinhingi handiti iye anenge asingazvizivi munhu uya saka chikwambo chacho chinenge chakumushandisa munhu iye anenge achida kuti aroorwe kana kuti aroore zvichiramba akadaa nemunhu munhu iye anenge achingomufuratira zvisinganzwisike kana akadaa nemunhu munhu iye anenge achingomusema akamuvimbisa chinhu haachiite vari pakati pekutaura nemunhu iye munhu iye anongomunyararira anoti vachiwirirana otongofuratirwa osiya zvakadaro saka paanozofamba anozobvunza pane chikwambo chiri pauri chakaiswa pauri ndochikuzvikwereresa zvinhu izvi kuti usaite sei usarore kunenge kuri kushereketerwa kupi ikoko kutaura nemunhu iye munhu iye anongomunyararira anoti vachiwirirana otongofuratirwa osiya zvakadaro saka paanozofamba anozobvunza pane chikwambo chiri pauri chakaiswa pauri ndochikuzvikwereresa zvinhu izvi kuti usaite sei usarore kunenge kuri kushereketerwa kupi ikoko mandika mazviona koita vamwe vanenge vachishereketerwa zvekuti vapenge anenge ari munhu ari kutorasika njere anenge ashereketerwa pfungwa dzake dzinenge dzatorwa manditi eh, dzinenge dzakushandiswa manje kuti zvoni dziunze mari kune mumwe munhu saka pavanomushereketera munhu iye vanenge vashandisawo zvavanenge vashandisa kuti njere dzemunhu iyaye dzisafunge saka dzinotanga kurasika akungoita zvese zvese saka kana azouyiwa naye panenge pakuroyonurwa handiti panenge pakupinginurwa panenge pakusunungurwa zvinhu zvemunhu zvobva zvatonaka zvobva zvatanga kumufambira zvaro kazhinji kachona panotorwa rwaivhi eh, rwaivhi ruya rwaunenge wakuritaurira kuti ndiwe nhingi rinenge riri zita remunhu rwawakutaura wotora nemushonga waunotora wodyisa rwaivhi ruya ruya ndingamukunzwisa vadyisa rwaivhi ruya ruya rwaivhi ruya runobva rashanduka rwashanduka kudaro kuratidza kuti zvavareverera kuti toda kuti upenyu hwemunhu huome handiti sekushanduka kuchaita rwaivhi unobva watooma ubva watanga kutodaro handiti kazhinji vanhu vanowanzozviita izvozvo kune dzinonzi n'anga handiti n'anga kazhinji kachona vanhu vanoita zvese zvese nenzira dzekutsvaga mari. Handiti kuti iwe ukauya ukati ndoda kuti nhingi afe, anouraya. Ukauya ukati ndoda kuti nhingi apenge, anoita zvekuti apenge. Murume wangu atora mumwe mukadzi, ndoda kuti mukadzi iye afe, vanouraya. Handika muri kuzviona? Saka iwe kana une chinhu chawagumbuka nacho mumwoyo mako, ukaenda kune munhu iyeye anosvikobva akuitira zvauri kuita sei zvauri kuda. Koitawo kune vamwe vanhu vane mashavi acho. Zvakangofanana nekuti kunonzi vanhu vaya vanonzi vane mashavi enjuzu aya. Iye anenge ane shaviwo rekuroya. Saka sekurotawo kunongoitawo munhu ane shavi renjuzu kana kuti ane mudzimu. Iro shavi iro rinomufurirawo, rinomuudzirawo kuti nhingi uyo ada kukudherera kuti mudai uite izvozvo. Saka anobva aita zvaanenge audzwa neshavi rake zvichienderana. Saka kazhinji kachona mhiko dzachona dzaanenge aita dzinenge dziri mumwoyo make because havabvumirwi kutaura because vakazvitaura zvinenge zvafumuka. Andika mazviona. Saka zvimwe zvachona kana zvazotsvagwa pamweya mumatare kuti zvakafambiswa sei ndopazvinozoenda pachena. Asi kana zvisina kunge zvatsvagwa zvinenge zvingori mumwoyo memunhu iye anogona kutofa akatoroya munhu zvobva zvatopera zvakadaro. Munhu paanosimuka kuti aye kuna sekuru mm, anenge asangana nekusaroorwa, kushaya basa, kushaya mari ndozvizhinji. Pamwe pachona munhu anenge achirwara handiti mazviona. Saka nekuda kweizvozvozvo munhu anobva afunga kuti ah, zvandiri kusangana nazvo izvi dai ndangotsvaga kubatsirwa. Saka anobva azosangana nemumwe munhu anenge akabatsirwa nhau dzakafanana neidzodzo obva anzi ah, dai wambosvika apa wambonobatsirwa. Ndokuuya kwatinoona vanhu vachiita kumatare. Ndingati kare kangu ndichitanga munhu aiti akauya mumatare taingogara pasi totora fembo redu tokanda pasi ndorinenge riri bute tokumbirira kuti vakuru uyai mupangidze mwana nzira uyai mumurwire handiti uyai mumubatsire pane zviri kumunetsa zvauya zvichimuremera handiti saka taizodedza vakuru vakuru kana tavadedza paigona kuuya sekuru zvichienderana nedare rake paigona kuuya ambuya zvichienderana nedare rake handiti paigona kuuyawo vemumvura zvichienderana nedare rechi remunhu kana kuti vaigona kuuya vese handiti asi nekuda kwechikonzero chekuti e, vanhu vazhinji vanhu vasina kukurira muchivanhu kuti muchikaranga e, vaisanzwisisa mitauro handiti zvekuti vanenge vakuda kutsanangurwa nekutsanangurwa nekutsanangurwa saka ambuya vakazoti aiwa e, shandisai hakata ndopa vakatipa hakata dzavakatipa kuti tishandise kuri kubvunzira matare emunhu handiti saka hakata dzachona ndeidzi ndidzo dzidzi handiti dzatinenge tichishandisa kuti kana tikange tapa munhu anokumbirira akadzibata mumaoko ake handiti e, zvafambira zvaari kuda zviri kuitika muupenyu hwake zvaasiri kuda nezvakavanzika zvaasingazive zvaanoda kuti azive handiti anobva adzifuridza kana apedza okanda pasi dzinobva dzatanga kubuditsa andikamuona kuti zvii zviri kuitika muupenyu hwake saka kazhinji kana munhu tichipinda naye matare tinoshandisa hakata handiti then vaive vanenge vanewo matare eh, ekuti iye ega afunga kuti ndinoda kuona ambuya handiti nekuda kwekuti kazhinji kachona tinenge tisina vanhu vanenge vakawanda vanenge vachiuya saka pakati dzedu tine madhaisa handiti eh, i think vazhinji vanoziva riri game rinotamba zvinondoshandiswa kana pane vanoita snake and ladder zvinondoshandiswa kana kune vanotambawo mamwe magames ari advanced handiti saka madhaisa aya ane zvaanobudisa zvine chekuita nemachakras ari pamunhu handiti tsanangura chakra uchifamba mumvura handiti munhu wese ane anonzi machakras ari paari handiti eh, machakras anenge ari seven pamunhu saka machakras aya zvanenge ari seven pamunhu eh, anenge achinobata kuti crown chakra kune eye chakra inenge iri apa yethird eye kune mouth chakra kune throat chakra handiti kune sexual chakra kune pancreatic chakra handiti kune heart chakra handiti so akati dzinotibudisa kuti madhaisi anotibudisa kuti tione kuti mangani akavhurika pano handiti. Eh, kana pane anenge akavharika handiti tinomadudzirira neidzodzi dzakati idzi idzi manje handiti painouya yakavharika inenge ichitidudzirira ndini tinoziva kuti inomirira zvakati handiti painouya yakavharika inenge ichitiratidza kuti pakati pake pakavharika pakati pake pakavharika pakati pake pakadai pakati pake pakadai handiti why kana iri count chakra umambo kawo handiti munhu wese anofanira kunge ane chiremerera chake paupenyu chekuti akasvikawo paasvika anopiwawo chiremerera chake handiti eh, then aichaka kuona kurota handiti mavisions zvinonobata zvekare nepfungwa dzemunhu handiti then kune mouth chakra zvinotaurwa nemunhu pane pekuti unotengesa handiti even chero ukaadvertisa zvinengei ibusiness ingave chii vanhu vanototi ah, ah, ah. asi mumwe munhu akangoadvertisa zvaanenge achiadvertisa vanhu vanomhanya handiti munhu iye kazhinji anenge akashereketerwa manje handiti kuti zvaanotaura zvisamake sense kuvanhu handiti zvisavadhonzi handiti then imwe yandinoda kunyanyobata isexual chakra handiti unoona vamwe vanhu vanenge vanenge vakavharwa isexual chakra iyo inenge yakatsindirwa saka kutsindirwa kwainenge yakaitwa panenge pakashereketerwa nezvikwambo ndokushandiswa kwanenge achiita vamwe vanhu vanofesa maproblems ekuti akarara nemunhu kunyanya kuvakadzi mune achamunhu akutofuratira inenge yakaafektwa ndikamazvinzwisa vamwe vacho vanhu vanorota vachishandiswa vachirara nevanhu vasingaoni handiti kana kuti vavanoziva but uchishamiswa kuti ah, ko ndimufundisi wemuchechi kako ndikura nasi havazi mufundisi handiti chikwambo handiti kuti baba vanogara panext door havazi rivo vauri kuona ifesi yavo yangoshandiswa handiti saka ndozvazvinobata ndevanhu vechirume vanongochiona kazhinji mafaces evanhu ekuziva handiti ndo vanhu vatinogara tichiona handiti saka mweya iwo paunouya handiti unoshandisa mafesi evanhu ivavo ndochekutanga chechipiri ndechekuti zvoni paunopiwa mafaces evanhu handiti ekuti mafamily faces aunogara uchiziva mweya wacho unenge uchida kuti ukurasise kuti ufungire kuti munhu iye ane zvaari kuita sei zvaari kukuitira handiti yes variko vane mbobobo yauya vanoshandisa handiti but pane mumwe munhu wekuti haatori nambobobo wacho handiti but iwe uri kumuona achirara newe kuratidza kuti paariwo panewo mukana wekuti mweya wakaipa unokwanisa kusvika uchimutakura uchimushandisa nekuti kazhinji aye patinorara paya mweya yedu handika inosimuka kudai ichienda ndokurota kwatinoita uchiona zviri kumberi kana zviri kumashure saka mweya wako paunoda kuti unosimuka ngatiti munharaunda vanhu vaunonamata navo handiti zvinonotungana manje mumweya imomo handiti mafesi vanhu akutanga kutorwa achipfekedzwa zvichiita se inenge iri mishonga inenge ichizviita manje handiti mukuzvinzwisisa ndokazhinji kacho pindurika mhm. tobva ipapo tinonoona tine mabhonzo aya tinawo handiti mabhonzo aya nezvemudzinza zveropa remunhu handiti zvinenge zvakutiratidza kuti pakashereketwa sei handiti kushandisa kwatinoita mabhonzo aya tinomasha sei aripo paakati apa aripo kuti abudise chokwadi chemudzinza remunhu handiti then tiri kuona kuti zvikanyanyowanda zvachona ndezvemumvura zviri papa inyaya yekuti vemumvura havawanzi handiti vanobudisa zvinhu zvavo pachena nekuti havana rudzi nesu mashavi handiti saka zvizhinji zvachona tinozvibvunzira tikarerekera kwavari vemumvura vacho mazvinzwisisa okay saka iwaya mashells aya paari pavapa imwe neimwe ine zvainobudza kubva kunhoroondo dzemashells handiti dzaunogona kuwana paintaneti alright handika muri kuona Mhm. and then nhoroondo dzachona idzodzo hadzizo dzatinoapply apa zvakatosiyana handiti zvikafanira iye akakura kana tichidzoverenga akatadza hangu mudzimu vemumusha memunhu handiti mm. kana tichidzoverenga aya machembera handiti ngatiti iwe hauna kubereka wakaberekwa kwa wakachengetwa kwamai vamai Handiti haunobvisa chiredzwa, tinozvionapo sinombotudza totokudza vanenge vakagumbuka pachinouya chakavhara. Unongokanda zviri random. Saka pachinouya pepe chakavhara, takutanga manje kutsvaga, takubvunzana nevadzimu kuti sei chakavhara. Handiti nekuti munhu ane midzimu yake yemadzinza mana. Mudzimu wake mbereko yekwamai, mai vamai namai vababa ndoinomuumba, ndo midzimu yake yekutanga ichizonobrancha. Handiti kune mamwe madzinza anoti ambuyawo vakaberekwawo namai vavo, ambuya vakaberekwa nani namai vavo, ndo mipatso inozoitika.